mumwe achangomuka makuseni vati mai we copyright claim vati d cause zvamai manje muzimba muri kupisana wema copyright claims just signal akangomuka angosara machira chete Winky Dee angova disappear pakaipa guys amaona chika guys kaenda nenyaya Winky Dee mangoma Winky Dee abviswa pa YouTube kamukoma Winky vadelete masongs pa YouTube nekuda kwe copyright claim rabva ku Kinako record label yaimboshandwa na Oskid na DJ Tamuka maiziwa. Thank you guys for watching this video. Don't forget to subscribe mama like maiza. Muona chi chikuti andichoti mukoma Winky wanga asiri kubhadhira royalties ku record label maizo saka vakomana vangusungutora measures ekuita copyright videos avo kuti vabhadhare basa ravo ravakaita. Kweyo vanotora measures akadaro say like Kinako was a record label yaishandwa na Oskid na DJ Tamuka of which Oskid ane yake production, DJ Tamuka wane yawo production. So who is claiming Kinako? Is it kuti between those two pane one aenda behind someone is back aka no claim ma rights pama videos za Winky Dee kana kuti zite wewe yoda kuti muda kusabotage Winky cause I remember kuti Oskid na Winky vakamboita ka clash but kaka resolve nyaya yema yekusategwa ibozi Winky pane bhama rakambo release akakangana kuisa zita ra Oskid akambonetsa nyaya but yakaresolve. So is it kuti vachiri ne clash na Winky Oskid aisinya kusabotage Winky but nyangoti iye anofana kubhadhira royalties kuna ma producers aya nekuti music yese yake arega pane beat rinda kagadzirwa na producer plus yanenge producer cha director futi song iyo kuti ngatidai handiti. So panonzi Oskid production panofana kuti Oskid generate mari napo ndo ma policies music everybody knows. So Winky should pay my royalties kuna na Oskid. So disappear yani mayezi yabuda yani mayezi disappear takaitamba kudhara. So why did he claim it right now? Kupesa paidi kuclaim kana ngasiri kupewa ma royalties or maybe Kinako was paid ma royalties kudhara. Now it's a way yekusabotage Winky because kudhara pesa paidi kuclaim this way ingoma changobuda akaichipisa akaichigenerate marika ichigenerate mafuse ndo panenge chiri kubuditsa marika. Saka aidi kuclaim on those years because disappear takamira kuitamba kudhara kapaya my views nechisumuka haina but not that much than my years ayakabuda before I handed. So indau zati why is it aita dzokule mapesa